mumastreets social media matinoswera tichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa nhasi tabva tatirege tinotsvaga baba vezvemweya handiti tatirege tibve tanotsvaga profeti aiwa handisuda kutaura zita rawa because he needs no introduction. Prophet makadii tiri kumakadiwo zvenyu. Aiwa tinofara. Aiwa chekutanga tinoda kutenda ine mukana wamatipa wekuti tikuonei pazuva ranhasi. Aiwa tinotenda Mwari. Prophet is a very humble person. He can meet anyone at any time. Haipapa musi kunyepa tatozvoonawo ende taenjoya nguva yatava nayo before this interview. Right, chekutanga vanhu vangada kuziva kuti Prophet T Madungwe vanombori ani, vanonzani, vakazvarwa kupi uye vakakurira kupi? Alright, Prophet Madungwe ndi founder wechechi inonzi Remnant Desire for All Nations Ministry. Vakakurira kuShurugwi vachienda kuchechi yainzi AFM, but at the age of 4 years Prophet Madungwe was ordained in the Heavenly Army just to be a soldier in the Heavenly Army. Then at the age of 30 years he was ordained to be the Deputy Heavenly Army Commander kusvika vazoitwa the new Heavenly Army Commander in the month of May 2021. So ndokura kwakaita Prophet vakaenda kuchikoro, pachikoro chainzi Gamwa Secondary School. Vakadzidza kusvikawo form 4, then about school yezvemweya havana kuenda kutheology. Prophet Madungwe vakaenda kuHeavenly School, that was 2016 kusvika 2017. Prophet Madungwe vanga vachiatenda maHeavenly Schools vachidzidza zvinhu zvemweya. So this is the life of Prophet Madungwe, but Prophet Madungwe is a married person. Munhu anoleader the church which is based in Harare, but he is the currently new Heavenly Army Commander, mukuru wezvehondo dzekudenga. That's Prophet Madungwe. Alright, mabva mabata pakawanda, but rege ndite ndichibetsera nehama dzedu kunze uko kuti vakwanise kunzwisisa zvizere Prophet T Madungwe. Right, Prophet T Madungwe vakazvarwa gore ripi? Musi wani? Tiri kureva panyama kuitira kuti pane umwe munhu anotoda kutocelebrata birthday rake pamwe chete naProphet. Alright, Prophet Madungwe was born 18 June in 1986. So muna June last month taito celebrated the birthday ra Prophet Madungwe. So that was the date which was born Prophet Madungwe in the month of June. Pakati pegore ndopakazvarwa munhu waMwari. Aiwa tichitoti happy belated birthday munhu waMwari. Aiwa tinotenda but ratipfuure zvipo zvacho zvinoita zvichiuya. Zvinogona kuuya. Mapresent achiri kuuya. Aiwa munhu waMwari ta 3 months ari ngoti one day richiripo rinoramba riri 3 months. Saka muri kunozvinzwira Prophet vachiri kucelebrata birthday ravo rinorova 3 months. Ndofunga muri kungozvinzwira nekuti birthday remunhu waMwari. Prophet, mahobbies enyu munoona bhora here pamune muri free? Prophet is the busiest man on earth. Normally I don't have time for the soccer or anything. Watch out this. I watch news, yes, international news like BBC, CNN, or those or Sky News. Yeah, when like kapama prophecies anfa kuzobudo kunzi quite a breaking news kwakati zvakati zvokufamba. So saka mune muchitrace kuona kuti zvatakataurawo zvazozadzikiswa vanhu vari kusvika muchira. Saka zveapo neapo I see news, but nguva yekuti ndichiona kana mamovie kana but pandaikura haiwa I used to love soccer zvakanyanyisa zvokuti ndapedza chikoro I went to Shavani. We used to be the Shabani supporters, even FC Platinum, that was our team. Ndobata zvozvisiya, but currently handichanyanya kuita zvemahobbies zvakanyanya because ndogara ndiri muprayer muchiita zvinhu zvemwari kana kuti ma1-on-1 kana kuti kuita ma-interview. Saka ndiri busy handichaoni nguva yezvimwe zvakawanda. Yes, that's true. Tichibva ipapo zvakare vanhu vangada kuziva kuti muprofita handiti chikafu chavanofarira ndechipi kuitira mangwana ndogona kungokuinvita kana kuti vanogona kungoinvita munhu waMwari. Alright, zvinoita Prophet is not munhu anonyanya kudya chikafu zvake too much because normally togara tiri kumafastings, but I'm still a Zimbabwean. Ndingodyawo zvinhu zvinongodyawo nemaZimbabweans like meat, like anything zviri those things like rice, like sadza, all those the simple things. The Prophet says that is a simple person, is a humble person. Handisi munhu handidi kuva munhu wekuti aindofawa munhu anorema. No, Prophet because I was sent to the people. Ndakatumwa kuvanhu. I meet every class. Ndikasvika kune vanhu velower class ndozvitauro
lower class tikasvika kune vane mari tinoita standard yavo saka depending nelevel rauri ndo patinongozviisa saka in terms of food zvatawana zviripo level remunhu we go to that level. That's how I operate in life. Asa hamuna here chimwe chikafu kana kuti imwe nyama yamunoti iyi handidyi kuitira kuti mangwana mukauya kweduka tisazokugocherei pamwe poku vamwe vanoti havadye poku kana kuti miramba imi hamuna here zvimwe zvamakanzi nedenga izvi musabata. Alright, isusu our church authorized all the food kuti inodyiwa. Ku Old Testament ndokwarendzwa pork nedzimwe mhuka, but ku New Testament Peter anoti bozi pork yaimirira magenda zvinhu zvakaora, saka after Jesu auya hakuchisina, saka Peter anonzi muna Acts hakuna chinhu chandakasika chakaipa, saka ku New Testament hakuna chikafu chinorambidzwa, saka hakuna chikafu chinonzi chinorambidzwa, saka kana ndangosvika I eat anything I eat, hapana chinoprohibitwa in the New Testament by the Bible, saka we eat everything. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira kuti aiwa musakanganisike, profeti vanodya chi, vanodya zvese. Tiri papo ndichiri kumbobvunza hangu zvepersonal life yenyu. Profeti besides kuva a prophet, kuva a leader wesvondo, handiti ndezvipi zvimwe zvamunoita for a living? Alright, Prophet Madungwe kudhara ndo pavaimboita zvekuenda kubasa nezvakawanda, but right now Prophet since 2017-18 Prophet Madungwe vari on full time duty pabasa raMwari, so ndinoita basa raMwari full duty always 24 hours then ndiri pabasa raMwari. Ndakamboclosewo mamwe mabusiness andaimboonwo kumashure, but business ndinobvumidzwa zvangu handirambidzwi kuita, but ndendisiko raging operator rega ayo mabusiness andinei nawo, but basa rangu it's full time basa raMwari. Alright, okura kuti mune business mamwe enyu amunorana but amunenge musiko. Yeah, but currently zvangu handina randikurana zvangu. Alright. Mavhara kuitira kuti mumbofambisa basa rababa. I need to be busy nebasa raMwari. Saka profeti vachida kuziva zvakare kuti profeti vane mudzimai here uye nevana vangani kana vainevo? Alright, that issue ya prophet is married, but ndo patinongogumira, but more details atizorelease. Yes, prophet is a married person, happily married. That's what we only say. Atizopindi into details. Church edu normally we say tino reveal about Christ, not munhu waMwari, because tikatanga kuisa munhu waMwari pa center stage vanhu vakufollowa inini, vanhu vabvumidzwa kufollowa and let people follow Christ. Alright, aiwa, sekunzwa kwamaita toziva kuti kunze uku kune vamwe vasikana vanga vachitoda kutoziva kutoti profeti zvakamira sei, nekuti so profeti vakawana vane mudzimai, ndo patinokwanisa kungokuzivisa ipapo, handiti alright, ndinomubvunzo ndachida kunzwa kuti but pamhuri yenyu hapana here kamwana kari kukura kamunoona kuti akaka kanogona kungozofambawo nemutsoka dzangu? Yeah, obviously mwana muprofita izvo idzi ndinogara chitoziva kuti mwana muprofita obviously maimpartation tinovapa. Alright, kureva kuti vanotonzwa Mwari. Yes, yeah, ndo vanokera the legacy of the prophet. Alright, aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira mega paino episode 1 tina Prophet T Madungwe. Aiwa, Prophet nokutendai ne episode 1 inoi yamange minesu. So chiterera kana wanga wasati wasubscribe ibva wasubscribe kuitira kuti nyaya dzacho dziri kuteeraka unga uri unozvinzwira. Handei tinosangana ku episode 2 from Uncle Saint na Prophet T Madungwe pari zvino tichitichi much love.